o'clock right here on Star FM, sounding good all the time, as well as Capital 100.4 FM, Harare's heartbeat. And welcome along to my testimony on the Gospel Grades, a space where real stories meet real faith. Here we go beyond the music to hear powerful journeys of transformation, healing, restoration, and hope. Through everyday people and well-known voices, we celebrate how God is still working in the lives of his people. By the way, I think kuma 20-something episodes kana kuti season yatiri kuti my testimony, because takatangana rudo madhindi achitaura kuti Jehovha vakamukundisa akarorwa nemufundisi sekuda kwaaita akanamata akati inini Mwari kana ndozowana murume ndoda zvangu ari mufundisi ndigone kuramba ndichikushumirai upenyu hwangu hwese. Mai Jordan vakauya vakatudza kuti life as a single mom, God has been providing through and through. Yakava testimony kwatiri. Matthias Mera akauya akashare testimony yake zvikanzi atafa isi road accident asi Mwari vakatidzikirira roko rwao ndakaruona because mota yakafloat pamusoro pemvura. Oh my goodness. Takanzwa zvakawanda kana Denzel Malakai ari kuimba we akauya akati akamboshaya zvekushayisisa chaizvo. And so many other people that have been here to speak to us about how God has restored their lives. So today on my testimony, we are honored to be joined by Prophet Elijah of Mount Gilead Church, a man I've just been hearing, Kuti, his journey came from humble beginnings, and he's known for powerful ministry, philanthropic work, passion for transforming lives. Prophet Elijah has touched many through the pulpit, programs, as well as acts of giving. Beyond the pulpit, he is admired for remaining committed to helping communities. Tonight, we take a deeper look into the man behind the ministry, his upbringing, his calling, his journey through hardships, and the heart behind his generosity. Oh my goodness. This conversation, we hope, will inspire many people to remain hopeful, to dream bigger, and to continue believing in a future which is better. Tinokutambire kuchirongwa chatinoti my testimony, Prophet. Thank you so much. Thank you so much, Sisiwa. How are you? Even writing, abine mimi kuti muri sei kunobviwa muri dzakadi zvakamira sei? No, tirikuona roko rwaMwari. Like Ruyo rwamaisaranzi ndisesedze iwo. So it's a journey. Every day it's a step. Yeah. Another step. Mwari achitita. Tiri kuzviona kuti mabasa acho muri kumabata zvekuti. And we just said, my producer brought you to my attention. Vakati, you know what? I would love for you to bring this man, and I would also want to send a special shout out to my big sis, Sis Tilda. Vakati iwe kuna profit vandoda kuti umboti cheuke uone basa ravari kuita rinogona kuinspire vakawanda. So we are excited that we have you. So take us back to your childhood, Prophet Elijah, and tell us about the kind of upbringing yamakava nayo. Makaberekerwa kupi, makarizwa nani, zvakamira sei mukukura kwenyu? It has been a hard journey. You remind me one of my favorite artists. She's a sister to me, Fungisai. Oh yes. One song yakaimba kati makurira wanga ungamadi. The way I grew up, I'm coming from a broken family because of death. Right. My father passed on when I was 1 year old, and it happened that I was the last born. We were born the three of us, three boys. And the funny thing is, when my mother gave birth to the three of us, three boys, I'm the last born. So my mother was expecting a girl child by last born, and everything she bought was for a girl child. My way. So now ndazvarwa kwana mbuya vangu kwana mai vavo ivo kuchipinge nonzwa musani ndo kwandakazvarirwa. It took my father 2 months kuti vandoone, because he was in Zhishavani and I was in Chipinge there. Okay. So my grandmother munina mbuya vangu ndiye akanditi, your name is Blessing. Then when my father saw me, he was expecting a girl child. Yes. So everything ndaitopfeka ndisatasangana pink. Everything in my wardrobe, it was pink. Now my mom vazoenda kushavani vasvika, my father is looking at this organa, this another guy again who is coming to the family, and he's like, oh shame. Yeah. This is what I was not expecting. My way. That is when I was named the name that I used to use, Darara in the shame.
it came as something with my father. Oh, shame. Aish. Exactly. Oh, the disappointment of The having disappointment. a boy child, another boy child. So you realize that my life is starting with a disappointment from the the father. With the father, the moon. So I'm starting on a disadvantage on everything. Yeah. My father is expecting a girl child, and I'm coming as a boy child. Unfortunately, my father didn't live long. He died when he was 31 years old. The thing is, the background he was something else. My father, when he was young, wakabiwana stepfather. Wow. My way. So when he was stolen with the stepfather, they changed his surname. Ndoba vatanga kushandisa surname yavo. So as he was growing up now, varikushanda mine, mu Shabani mine, he had problems mine umomo. That is when he discovered that the surname he's using is not his own. My way. Because while we were very mugodi, everything, a lot was happening. Okay. Until Zoenda to one of the churches that I believe in, ZCC. Ndokwa vakanonzi iwo surname yauri kushandisa isi yako. Ndobva vaprofitwa kuyakwe. Vaprofitwa ku ZCC, that is when he said no, zvikanzi no, enda unonyatsobvunza mai vako. Kuti ndobvunza amai kwakuti zviro kwazvo, that's not your surname. Zvakaitika ava uri kuti baba vakatiza neni newe nehanzvadzi yako yemuri vana vadiki. So that's how I took you from your biological father. Vatiza newe, vatiza takawirirana kuti imi muchangokura muri vana vangu. So he was raised with this man vachingonzi vana. Okay. Pane vamwe vanoti hatizivi maprofita echindevele. Ini by birth I'm Ndebele. Wow. Yeah. That's amazing. So what happened, my father was now changed everything. Akura azozvibata. He didn't go well with the stepfather. I discovered akuziva chokwadi. And the funny part is he poisoned him. Oh. That's how he died. That's how he died. Oh my God, that's a very sad story. I'm very sorry about that. That's how he died very young. And he was around 31 years old when he died. Really sad. Because now the stepfather couldn't face the shame, and he didn't want the issue to eat izikanwe. Because now vakazeta vamwana 6 vakatokura vasingazivi kuti brother yaisiye mumba mavo, and he didn't want them to know. So even when my father pavazoudzwa, he looked for his father. Vakatosvika ukoko dumbu ratozvimba because vanga vadyiswa. And it didn't take him 2 weeks when he discovered his father to die. That's how he passed on. That's the background you're coming from. That's the background I'm coming from. It's a very sad story. So your father then passes on, and you're that young. Were you now left with just mom, or makazodzokera kumshakwana mai? Makazoreizwa nani into So now the father to my father was there, but he was now alone. Vanga vasina umbuya vanga vafa. So he communicated na baba vamai vangu vakati no, baba vanava inini sezvo munongoona andina any way to raise them. Imimi kana mchikwanisa chitorai vazukuru venyu muvachengete nemwana wenyu, because I can't do anything. Ndofunga muri kuona nemamiriro akaita zvinhu. So my mother went back kumusha kwavo, Bigita Minerals, and by God's grace it happened kuti my mother baba vavo was the chief marozha Bigita Minerals. That's how my mother went back kumusha kwavo. But during that time things were not also easy. Yes, she really suffered. She went through a lot. You know, as a single mother. She never remarried, Mama. She later on remarried. I think that was 1995. So we have, by God's grace, we are privileged to have a sister wavaka zoita ku that marriage, but the marriage also didn't work very well. Babango so Siana, but the men also passed on. So we are 4 of us in our family. There are 3 boys and 1 girl, Anontevera. Okay. So now we are, we are recalling how you grew up to become Prophet Elijah as you are now. So in this journey, in going to school, when did this young man meet Jesus? The journey was not that easy. So now my mom, very in that journey, in the path, things are not well. Wasiwa uri shirikads, and she's young. By that time, I think she was around 25.
years old. She was too young. Then when she was left, there was no option until she reached the level yokuti now vazotsvaga basa vachiita zvekugadzira musoro. That is when she went to Gweru. Then when we were there, the good thing pazvinhu zvese, Sister Yvonne, is God is always a way out for everyone. Yes. Our family, we were blessed kuti baba vamai vangu vaiva also munamata, vaiva mufundisi weZion. But kwai neZion ainzi Zion yetambo, so ine ngoma inorira all sides. That was chinhu chakatibatsira because during that time tichikura pamusha pasekuru vedu, since vaiva mukuru weZion, vaiva nevanhu vakudhara vaita anonzi miko naMwaroro macovenants. Every Sunday pamba pedu panga pasingadyiwi, paitwa mutsanyo. So we didn't start fasting takura. Takatanga kutsanya tiri vana vadiki. That's how you grew up, just knowing kuti kuna Mwari. Basically the policy was nditori namainini vangu mwana wasekuru wangu akazvarwa musi weSunday haana kutoyamwa mukaka kusvika manheru. It was a policy yekutoti hapadyiwe, hapaitwe anything. Saka the way yatakarezwa nayo somehow muZion umomo helped ichiteverana nescripture inoti rovedzera mwana nzira yanofanira kufamba kuti kana akura agone kutiza pairi. So the way we were also raised now, we are raised in a background yokungoti we don't have any other source except prayer. It's fascinating me because I recently, one of my mentors is Mai Charamba, and I recently, we were together in South Africa for a concert which I was emceeing. And then she said to me, vana varipi, mwana akafanana neAI, what you put in is what you get. Exactly. And vana vakwava kana vazokura vasingazivi Mwari vakuita musikanzwa, munhu wese anongoti mai vacho marerero akavaita, maproblems avanenge vakuita vanongokudzorera ikoko kuna mai vacho. So I'm loving the confirmation that you're giving me now. It's very true. So mazoti kurei manje maybe makuzvishandira kana kuti chii, imimi pachenyu makazosangana sei naJesu kuti tizonzita ana prophet. So what happened because of this environment, I went to ndakaenda kuChipinge kumusha kwambuya vangu. Things were not okay, takutadza kuenda kuchikoro. Then I went there, things were hard. I remember mbuya vangu vatakandosiwa munin'ina wambuya vangu akatozoti pane imwe nguva yakatonyeba kuti afa achiti vati vanhu vauye. Then people came, then she's like, no, hamungandisiri mwana uyu, torai mwana uyu. Ndobva ndatorwa again, ndobva ndaenda kwambuya vangu kumwe munin'ina wambuya vangu kwaGutu kunonzi kuRuti. That is where I can say the journey started as well. Ndatosiya chikoro for 2 years. Takutotora mombe dzavanhu tichifudza tiri kwaGutu ikoko kunonzi kwaRuti. I had a brother and Sojin. Saka, and you know, since tatakura also muZion, life was not easy. Things were tough. I remember kuti taitoti tikabuda tikandovhima tikabata mbeva tikachera todidi tobata mbeva, ukabata mbeva otsvaga munhu abata shiri wo exchange naye because ndasingadyi mbeva. Things were madeals atobva akatangira ipapo. And totora mombe dzevanhu tofudza vanenge vari kudoro vaiva. The next thing akukubhadhara kana 5 liters yedoro wakutsvaga munhu wekutengesera. That was the life. Then the young sister to my mother took me ndovazondudza kuno kuHarare. Vandunza kuno, that was in 1997. Ndo pavakazonditora vakati no, ndakundokusiya kuna sisi. And it was not an easy journey because my mother was now married. And the thing was, the stepfather now didn't want vana, not like iwo ndo vanga vasikadi vana, but hama dzavo dzanga dzisingadi kuti vagare nevana, especially vachiti mukadzi wakarora une vana vakomana. Saka maybe one day tinozotorerwa imba. Saka I was posted again kune imwe hama, then I had to go there. Ndo kwandingandoti ndo kwakatangira journey yangu yechinamato ukoko, because when I went there, that was grade 5 now. 1998. I remember vividly kuti ndo pandakasvika ukoko kwaiva neAFM. Then kwaiva neAFM ndakazoizivira mamutare. Ipapo grade 5 yo takapinda mamutare. That was there was a crusade yaitwa yainzi Amen Gospel Team. Vaiva under AFM, but
these were evangelists vaingofarira kuparidza generally but vasiri mapastors. No, that time those were in Mutare Manikale no kuna ainzi evangelist mafauni neumwe ainzi evangelist mashizha aiva nemakombi ndo vanhu tu vakandiparidzira kuti nditendeukira. Wow, that's amazing. So the evangelist mafauni I think was a lawyer 1998. He's in Mutare, I don't know his history now. He preached about a sermon where he said kune dongi rakasungirirwa kana maenda muguta endai mundorisunungura asi kana ukaita munhu achakubvunzai iti ishe vanorida. I was grade 5 by that time and it was 1998. After that he was preaching and said tinogona kunge tapicha tende rino iri but hatina kutipichira munhu wese kune one ari kutsvagwa ari kunzi naMwari ishe anokuda. So during that time, that is when I made a decision that I need to give my life unto Christ. And you know, tataenda tiri vakomana vekuti taitendera magitare maendere brothers ichine mabachi. During that time, they were there. Ana vamaendere to that on that revival. They were there. Paridza na vamashisha na vamafaune. That was Kudanga Mbura area 12. That is when I gave my life to Christ. Wow, and I was like with the guys when they tamba navo and that was and he was praying I could feel it when I was young that there is something that has changed in my life. That was the beginning and the journey. Wow. Then I went back Kuchkoro Bocha by God's grace. Taiva paimba painzi pamafarari kwa primary school but taigara padhuze nechechi Methodist. And it happened that there was a pastor in Methodist akangouya during that time and he brought a revival in my life iya yokuti wakufila kuti ndakabererwa because there's one thing kuzvarirwa muchinamato nokuzokura pachinamato. That's it. Zvinhu tu zvakatosiyana. Kune vanhu vanozvarirwamo kujoina church because ndimwana wamufundisi wazvarwa urimo but hauzivi the concept zvine deeper meaning hausati wasangana naye. So now mufundisi vaimuka every 4 a.m. vainzi Pastor Mutsoni from Methodist United Methodist vane song yavaiimba inonzi ndimi makandituma kunyengetera. Every morning he would wake up. So with my uncle we're like this many pakafundiswe satana mu Methodist, this one is unique. Until we approached him amfundisi tukumbirawo kuya tichinamata nemi times amunoimba dziya. Then it became something big. Wow. Takutomuka pachikoro paya even ma teachers akutomuka every morning tiri kundogadha mimba yavo. It was not like church. I was going to FM but this one was different. So no time I think andakagona kubatsirwa naMwari to understand that different denominations. Right. That's why I appreciate different churches because I strongly believe kuti as long as church yakamira kunogona kuine assignment yakaiswa mumo naMwari. Amen. So I was the young boy umomo ndobva ndatotanga kudzidzira ngoma yeMethodist ndoirova zvimwe zvokuti okay. So growing up and you're doing all of that, the calling to be a prophet, when did it come? The calling now, grade 5 ipapo ndazoti form 2 ndingati ndo pakanyanya kuchinja zvinhu. Form 2 you know, you are staying with a relative and whatever things can happen. Sekuru azo ndidzinga ndabva pamba pipe ndobva ndauya. In fact, he wrote me a letter and said go and give your mother. Ndatokwira ndaenda kugweru with that letter. When I went with the letter, I didn't know kuti yanga yakatonyorwa unzi andichakwanisa kugara nemuzukuru. You see, ndaenda nayo ndandopa amai ndo pakatanga kuchema. Zvikanzi uri kuziva here zviri mutsamba? I don't know. And she doesn't. Ndakatosvika ipapo vapa pick yekunetsana also with the ex-husband and it. Now I didn't have any solution. Things were hard and I'm like, what should I do? Then the only solution that came that time was death. Yes. Shame. Then I was formed 2 by that time. So ndakapinda musango ndikuda kutozviuraya. I'm like, okay, but let me just pray a short prayer, then I die. From 2. That is when varume 3 vakangobuda nerimwe side. Ndobva vauya padombo pandandiri vakanzi uri kuite iwe.
and I don't know what happened. Havana kudaita zveviolence, akatoona kuti this young man is up to something. I think he wants to kill himself or something is happening. Then they are like, why are you here? Kumba kwende kuti vazontora vandiendesa pana mai vangu. We talked, and ataona kuti no, mai vangu situation yavatori itori worse kudarika yanditori ini. And I'm like, oh mama, I'm now making a decision. Hakuna kumwe kokuenda. Ndikati ndipei mari. Zvikanzi uri kuda kuenda kupi? She's crying and whatever. Ndikati mama, I will see what to do. Ndobva ndadzokera futi kubocha kweya. I didn't tell sekuru. Ndobva ndambodzokera ndakandosvikira kumba kweimwe friend yangu Richard muchakagara. Ndobva ndakumbira pamba pawo ndikati I want to work for you. Ndichifudza mombe chidini chienda kuchikoro kana ava maholidays during the weekends and whatever. That is when my uncle later on heard it. I'm back mubocha. And from that time ndakangozotanga kutongozvipira kuti I should pray. Ndobva ndachikomita in prayer, waking up every morning until takazosvika pa form 4 ndatova a leader we-scripture union at the school. Yes. And it was now something changa chatokura. Then I passed my O level. I didn't have money to go to A level. There's my brother who is in South Africa, anonzi Enoch. Ndiye akazotanga kundibatsira kuti hande tichinohoda ku Botswana. That time kwaiva nema home theater. Nemachiso ndaindikaenda naye until tatoona kuti zvinhu zvinenge zvakutoita. I managed to pay for school fees for A level. My other brother was now in Botswana, achitawo marich and whatever. Then my mother vanga vaitawo zvokutengesa vim. So we became a team, me, my mother, kana isina kubuda my brother vaya. Early in the morning, taitendera mugweri totengesa mukaka. We are doing everything. Why? Because that was the way out. So now, ipapo ndopa ndakavako too much committed. Those who know me from Koba 3 High School, that's where I did my A level. I was doing commercials there. Takazovhura a group re-scripture union that was too powerful. Raipisa. Mabva mataura wedi chairo raipisa. I remember kuti kune mukomana akamborohwa nezvishiri until maticha azotidaidza akati kagroup kaya kainga akadaidzwe panapa. And we prayed for that person and nobody recover. I remember there's a time one of my friends, Ephraim Kufa, is now a doctor. Ndopa takaita the outpouring of the Holy Spirit tiri pachikoro pa secondary from 6. Mweya mucheno wakangodzika muma students and it was chaos. I reached the level yokuti even ndiri pachikoro. Those were pamkoba 3. They know these stories. Ndaitoti chero ndikanonoka vanhu vaibva vadaidzira kuti pastor musiye apinde. That was you see the journey. And the journey did not stop there. You are moving now. Chirimauri chinogona ku attracta vane the same. There's a man who helped me in terms of my prayer life. He's called the Apostle Bernard Mberi. Who is in UK. He was a president of AFM in UK. I think recently he started his own ministry. He's the man who now helped me a lot. So ndapasa 11 ndokuda kubuda kuenda kunze. Now but namari so I had to go kuna mai vangu. Ndo batandiita mari chotiri kuBotswana because vanga vari kuBotswana. Ndakuda kudzoka mari dziatisukwana. When I came back ndo pandavati baba ndakatomisa opportunity. Ndo pavanditi wakamborione piko gwairi noda kundostada zvauri da kustada. That was the beginning of the journey. Ndikati muri kureve zvikanzi no, Mwari akakudaidza as a man of God. Zvese zvauri da kutraya izvo I don't see your success there. God has called you in ministry. So I went back to Botswana. I worked now because I raised my money. When I came back, ndopa ndakatanga kuvhura first shop yangu vanogara mugweru. Most people they know me in Gweru. Pabada Sender, room number 17. Before I started open that shop, ndakauya, there was a young man in the Shepherd Chiranza. I tengesa ma coupons. I did a fuel per filling station. So when I came, I had capital. Now, ndine capital, then I came, Shepherd, tikaita se muno, vanhu mugoma. Vashandi ve ungimai, vari kubhadharwa nema coupons. So what you need, imi munondotenga ma coupons. Moya now indentry pa pump. Then mondi pa ma coupons, mukangondiudza kuti ndatenga ma coupons 50, ini ndakuchengeta mari yema coupons 50. That was the journey now. Until ndavhura mashops mugweru, ndavhura shop mugweru yemaphones and whatever through business iroro rema coupons.
Now in the journey calling ndobva yatanga kunetsa. Right. Things zvinhu zvese zvakangowira pasi. Business irakadona. Business rese rakangodona. Do you remember the first moment you prophesied on someone and then you got confirmation kuti yesvinga ndinoto profit? Do you remember the first? Yes, I remember. Share it with us. The first thing that happened was in Botswana. There's a guy anonzi Tinashe. Aka develop a ronda munomsoro. Then he had me every time ndichinamata. Ndiri muBotswana ndainetsana nemazimba because ndainamata apa inini passport yangu yanga ichine madays. Saka taigara zviya zvongoti kuti taiva kunonzi kuhanzu. Saka mazimba anga asikadi vanhu vanonamata during the usiku because vati munotibatsira nemapurisa. Waiva yazirorera idzi mota renzi gumba kumba riya. So inini I would wake up pray. Voti no unotibatisa nemapurisa. Especially uri kunamata uchidaidzira uchidi. So that guy came manje akangoita Nicodemus. Ndobva auya zvikanzi you know what? Mufamily medu munofiwa. But zvazvinoita ndezvekuti munhu akadevelopa ronda serandava naro iri. Haachararame anofa. So I just thought of you time yanda discovered ndaane ronda mumusoro. I prayed for that guy and he was totally healed. That was in 2007. That was 2008, I mean to say. Ndobva rondaria rapora. That journey amuri kutaura iyo before nditaura zvekuuyu. Mbuya vangu vaiva muprofita. Mai vangu. Okay. Havana mumwe munhu wavaida kunamatirwa naye muZion except me. Ndiri very young, ndiri grade even before grade 5. Vaitongodaidzira kuti uyu ngauye andinamatire. Vobva vatotaura kuti ngirozi yake ihombe. Ndikangonamatirwa naye ndopora. Okay. So I started even munhu akatanga kuva mutendi wangu wekutanga was my grandmother. Wow. Vari muZion umomo vanga vasikanamatiri with anyone. Vaingoti uyu ngaandinamatire. Saka makazosiya zvese rini kuti enda kupinda muministry, and at what point did you realize kuti you know this is my testimony mwari vandibvisa munhamo? So now 2009 2010 I was serving Apostle Bernard Mbere. And there was one young man who was waiona potential in him. So when he went to UK, he called me kunoku. Ndo pari kutangira testimony yekutanga. Things are down. Ndikutaura that phase yekuti zvinhu zvambovharika, calling yako ndinetsa, zvinhu zvawira pasi. Ndaenda pa Living Waters. Ndakaenda pa Living Waters ndika apply. Funny thing, time ye interview, form rangu ndobva rangoshaikwa. There was Apostle Bishop Choto ndo vakatofona ukoko navamurefu. Zvikanzi pavanhu vese vamatora veworship center FM kugweru. Uyu wamasiya ndiane calling jai andiri. Wow. And he's like, manje totozviona next year. So 2010 Apostle Bernard Mbere is going to UK. Ndobva vandifonera. Ndikati ndo first breakthrough yangu yandakatanga kuita after days of prayer zvinhu zvadonhera pasi. Ndobva vangondifonera zvikanzi une rori here ukoko? Ndikati rori rei? Zvikanzi tsvaga chirori uhombe uye naro kuno kuHarare. Ndoda kuti zvinhu zviri kuno zvitakuru. And being a son ndatomhanya ndatsvaga mumwe murume ainzi cheka ari kugweru. Ndobva ndati vacheka handeitotora zvinhu zvaFather Mbere. Handisi kusati vada kuti tiende kunazvo. Taiuya manje vari muna Solway kuMarlborough. Tatuta zvinhu zviya magenerator, mbedha, everything, masofa, everything. Tazvisa murori. Then ndakutobvunza cheka kuti tiri kudii zvikanzi tikuenda nazvo kugweru. Inini handisi kuziva manje. Cheka uya audzwa naFather Mbere kuti no, zvinhu izvi ndapa mukomana but usamudza. Oh, that's amazing. That man property yavo yese before he left Zimbabwe. That was 2010 muna December. He gave me everything. That he had. And you had nothing. I had nothing. Then he told me because of the calling in Pauri and he do to zonetseka. So you now have property. Focus on ministry. Wow. Saka tatova mukwekwe. Takupfura paSherwood bye. Ndopa ndakabvunzwa nacheka kati. Saka munogama here namudhara Mberi. Ndikati mudhara iyo. Munhu wataingonamata naye tanga ari mufundisi wedesi. Saka vakupa izvinhu izvi pakai chaipo. Ndikati muri kuti kudii? Zvikanzi zvinhu zvenyu. And imagine, hatitorina pekundozviisa pakwatiri kuenda. Actually, hapatorina. We're renting 2 rooms dzekuback nemunin'ina wangu anonzi Shepherd Chiradza. Takasvika tikazondonegotiata nemunhu aigara marooms ekumberi kumukoba 20 paimba yevamwe ainzi Maingorima. Ndobva tanegotiata naye kuti iye achienda kumashure sitiende mberi because tatane property yakawandisa. I love that because it moves straight into what I also wanted to ask you because I've seen ndine vanhu vandakaona vakawanda makabhadharira school fees. Ndinoona ndakaona makapa stand and things like that. Exactly.
Is that where it came from? Because you're also involved in philanthropy. Kuchechi kwenyu vanhu pane panakambona kuti mushipa vanhu mari chai just cash. I think makadedza madzimai anenge 10 kwapa ma 300 from Norway. Mwachichema achiti handina mari yerent and things like that. Is this the moment where that gift of philanthropy or was born in? Yes, ndingati ndo pazvakatangira, because the journey now property yese yandikudza indaipiwa iyoyi ndiri pakati pekuenjoy ndakangotanga kupiwa instruction namwe yamuchene ndakatangira pagenerator. Alright. Zvandapiwa zviyazvi. There's another apostle Tabwashe pavakandolonja chechi yavo mugweru ndakanzi ndivape generator ndobva ndatora generator ndikaendesa. Then there was a man ainzi vamakore aiva kwaMutare. We had started a Bible school in Mutare. Now ndiri kunamata ndobva ndanzi namwe yamuchene tengesa masofa. Ndatengesera another guy andipa about $2,000 masofa, they were quality. Okay. Ndobva ndanzi mari iyoyo itakure ndiende kwanchandokuratidza. I'm like, where? Ndakwira mota ndaenda nemumasvingo ndabva mumasvingo ndaenda kwaMutare. Then ndiri maMutare muyanzikanzi enda nemari iyoyo paAnglican. I'm like, Anglican? I don't have any connection with Anglican. Easy rangotaura neni. Maxen ndasvika papa. Ndichingosvika I met mufundisi makore vakareba so vaimba kweFM. Vaiva neBible school ipapo. And during that time his Bible school yaiva nechikwereti. Wow. Ndakangoti ndichisvika zvikanzi this is the young man I'm waiting for. And I'm like, what? Zvikanzi watumwa pana. I'm waiting for you. Saka chaita kuti musaita nharo because mune mchiti ndinosara ndisina bosi vazhinji panyaya dzekupa even kana vafundisi vakapreacha on giving kuti it will be shaken together pressed down munhu anobatsirira kamari kake kaanako kuti chirakanzo chako kuvafundisi chinoita kuti vanhu vabatirire. Pastors have tend to become robbers. All right. Some pastors exactly. Maybe reason being vafundisi tinoparidza zvatisingaiti. We preach giving yet we don't give. Okay. We are good collectors. Nema scriptures ekucollecta tinawo. Hatina ma scripture ekupa isu sevanhu vaMwari. Alright. Saka you discover kuti even ipo pamuri kutaura ipapo pastors they know scriptures about giving. Unoshekwa zveshuwa kusvika unosiya nemasocks. The challenge now is we are trying to show people that we don't have faith in what we are preaching. Okay. Because imagine kuti mufundisi ari kuti ipa zvose zvauinazvo but iye asi ready kupa zvese zvainazvo. Okay. That's the problem. That's now where the problem is coming. Jesus fed 5,000 men, excluding women. One pastor nowadays needs to be fed by 5,000 people. Okay, get you. Ari mufundisi one, ari kuda vanhu 5,000 kuti vampe chikafu. But Jesu I feed around 5,000. Saka the biggest challenge with the preachers, we preach what we don't live. Tinoparidza zvasingararama. Okay. So it becomes difficult for people to then understand. Even iwe wacho, that's why Muchiona, do you know the biggest challenge? When we say give it shall be given unto you. And the more as a man of God I also give, my doors begin to open. Yeah. You can't talk about me only giving. I have families, maybe 2 or 3 families that have given me more than 1.5 million just last year. Hey. If I talk about ministry, my pastor here, he gave me a car. Of course, I gave him a better car than Yaga Deepa. Okay. But he gave me a car. During the time, I think we were buying a PS system, right? Yes. He gave a car. This one again, he gave me a car. Of course, all of them, including him, three of these pastors, my Mercedes Benz. Okay. But before I gave them, they gave unto me. Okay. You see. Saka now it's a system. Yeah. Kandiro kanenda unobva vanhu avaridi evangeliro. Avaridi kungo collector chet. Okay. So now you like I see you are involved in a lot of that. But then in the church manje kapana kuna kumuka mitauro yakati one day yatinonzwa vamwe vachitaura kuti vanopa because vanenge vachida kunzi vanazvo vari kushamisira kana kuti sosi yacho hatizoziva because kungopa vachingopa. What has made you remain steadfast? The challenge is mwana omufundisi akashayirwa fees. Tinodaidza board of elders. Vakomana ngatite mudeme tibhadhare fees yemwana wamufundisi. And rent yamufundisi ikashayikwa ngatite zvatogona kuita as leaders tibhadhare.
but the same mwana wesangano akashaiwa fees panonzi pari kuda wamunamato. How come situation yemwana wesangano iri kuda munamato but yaman of God iri kuda mari? You see what the problem is? Iwewe zvako zvemwana wesangano zviri kunzi minamato unokunda zvinorema, zvamufundisi zviri kunzi ngatibatanidzei mari, but zvemwana wesangano zvinonzi ngatibatanei tinamata. Saka people are bitter with the pastor. Yeah. People are bitter with the men of God. Because there is a man of God, Baba Gucci, the time Yavaka drive a Maybach. I remember his testimony very well. Vaka Bunzo, Saka Baba, you are rich. She can say, I am not rich, but Vanavesa Yoja, Vaka Pfuma. Wow. That was his testimony. Kutivan Wandiru Kupari Zirando Vaka Pfuma, Saka Shamakonesh, it's a result of Vaka Pfuma. Yeah. So you as your leader, right now, these guys, they know, even if I call for money, they will bring it because they know our Father gives. Yeah. The biggest challenge is iwewe unengo collector, and we don't give so that we are seen. No, if you ask Tetema program unomo achato tauri, we just say kana taona tupane Matambudziko, we help. Yes, though there is a problem also in helping. Okay. And there's a book in on the diatek. You not let your gift sweat in your palms until you find the right person to give unto. Because if you are not careful in giving, you might give to the wrong people. Okay. Saka vanhu even vavane bitterness in areas dzekupa vakapa kuvanhu vari wrong. Saka waakutya manje. And now vanhu vari wrong ndo vasingatende. Not only vasingatende, no. Vari wrong ndo vanozoshandisa zvisiri zvochipo chako. Okay. We had some scenarios zevanhu vanouya muno manditi otane problem iye asina. All right. Basically you are giving to the wrong person. Okay. Remember, it's more like a seed that you are planting. Saka even scripturally the Bible says kune mbeu dzakadyarwa dzikawira pamatombo, dzimwe dzikawira paukangarabwe, dzimwe dzikawira pakati, dzimwe dzikawira mujecha. Saka kusazobuda kwadzo haisi nyaya yekuti imbeu isingabude, but wakaidyara pasi. Okay. So when you are planting your seed, when you are giving, your giving should be with purpose. Izvinzwe mauri kuti God is saying I should give. Yeah. Ameno kana paita clear. Paita very very clear. And inini ndachida kunyanya kunzwisisa especially kupa kwamuri kuramba muchiita because munopa futi patete tilda pai I follow my programs enyu nekuchurch nekupi amunete. Okay, there is a season itorimo but tinogona kusai embrace in that way. I don't know how people feel about it. And let me tell you, I'm not saying this because I'm looking for cars. Ndinadzo dzakati one day. Okay. Ndinadzo dzakati one day. But look at okay, let's talk. Prophet boy. Okay. You see the way how even Sewick now is doing it. Oh, okay. That's why you were hesitant. Yes, learn from people like him. Let's say reality. What he's doing works. And I'm not saying this because I'm begging something from him. 2024, I managed to make more than 3.8 million here in Zimbabwe. Okay. Through also giving and receiving. All right. Are you hearing me? Saka, it's not gimmick. Try uri wega, uri kumba. Learn to give. Ukapa unodzorerwa. Ajite. Ko ukasadzorerwa. Kana semimi manje mune pano nokwacha ndamari zischool fees andape kugara ko iwo kana masina futi capacity kuzokupai vaya vatiri kupa vaya we are lending to God atisi kutotarisira kubva kwavari. All right. That's why tiri kuramba tichivapa because hapana pane mukoma wangu akandibatsira rimwe gore 2015 muridzi westimate anonzi Clive Chisei. He gave me 50 sponsor our redu 7 to 8. 7 to 8. Wow. For the past 6 years. That guy is a dangerous giver. Oh my goodness. Let me tell you what happened in 2015. I'm influential but andina pekugara. And it's like Nina, ngati mukoma pane kwananza kune mastendi saka ndikuda kamari kekuti ndindobhadhara taenda rimwe side ro kuko kurikuwa kwa stendi kumazwana kwakuchiri kusango. By that time ndobati iwe urida kuisa vana kusango ko. And I'm like mukoma ndo zviri kuenda nemari yangu. Then he passed through a certain area Mobra ndobaona mastendi. Then he called me shikanzi uri kupi. Kanzo hande tinoona pane stendi iri papa. Tandoona papa ndikati mukoma inorema stendi. It was going for $50,000. Mama was disqualified. I had disqualified myself. Then he called me. Ndobva handiti uya kuumbare. I went ku stimate kumbare kuya ndasvika ndikati mukoma zvikanzi muning'ina
ndikusvika paine mabriki e50,000 zvikanzi muningina omari 2015 Wow. zvikanzi omari iyi ndikati mukoma muri kuda kuti ndidii ndozoidzosa rini zvikanzi ndikati undidzosere tinonetsana uidzosi mari yakawandisa. I'm just helping you. And I want you to understand, Sisiva. It sounds like him. Yeah. And let me tell you, kune vanhu muupenyu vanokubatsira kwete nokuti vari kutarisira kubatsirwa nevo mangwana. Ipapo sure prophet tofana kubatsira vatendi ipapo because give and it shall be given apa. Kana mwatora moyo neizvozvo anongopa bata. Kune vanhu vari kutokubatsira munoti imimi kana wabatsirwa nemunhu akaita stillmate ukabatsirwa naye munhu akaita saseweek noyo uri kuexpecta kuzovabatsira mangwana iwewo manje. Haisi chirere chikokurera mangwana iyi yava chirere ugoramba uchichirerazve. Munhu anongozoramba achinokubatsira futi. And he was clear with me and said to me, you know what, muningina mari enda unotengera vana pekugara. That was his words. Wow, that's amazing. So imimi makuzoita pay forward kuva vanhu. You have been blessed, so be a blessing to others. I like that. Blessed to be a blessing. Blessed to be a blessing. Yeah. You have been blessed with others. Why don't you do the same? Munoziva sister Yvonne chinoomera munhu ndikabudisa mari raichinawo ndikavapa $100 pakatomuka munhu ari kuda 100 wo iyoyo vanotanga kunzwa kuti ndabva kutoiwana manje avachamupi havasi kukonzida kuti kwayabva ini nditoriwo nemaneds ekuti but I have managed to give you, so how come you hausikwanisa kupa mumwe munhu yet you have been given freely? So inofanirwa kuva cycle, inofanirwa kuva complete. Ndikabatsirwa neari pamusoro ngandichibatsirawo ari mulevel rangu rokubatsira iyewo unewo ari mulevel rake rokubatsira chotenderera chakadara. One of the things, the greatest things that you've taught me, even vana vari pagospel greats, you know, vandiri kuziva kuti vari kusenda mamessages akawanda vateereri vedu, one of the greatest things you've said is that if you're a pastor, if you're a man of God, don't be well versed you know, gospel receive. That is a game changer. Because you see, even pastor vakone capacity shoma yavanayo do you know it opens up that sort of cycle in the church? Mukatarisa, even you see a tithe in the Bible. Okay. Because tithe, the reason why it was being paid, yaitonzi the Levites vanofanira kuziva distribution yayo kuti izvi iportion inoenda kuvarombo, iyi iportion inoenda kunherera, iyi portion inoenda kushirikadzi. Manje munhu waMwari ndiye angova nherera ega manje ari kurova Yesu ipapo manje. That's the biggest challenge. Yeah, I'm one man, Sister Yvonne, who also believe kuti vana even vanoridza makeyboard muchurch, vanoplaya madrums, they should be paid. Yeah. Why am I saying so? Bible wrote uyo unogovera nearitari unodya zveparitari. Amen. Mufundisi haasi kuda mwana uyo offer service, but you are not ready to pay him. And unenge uchinzwa kuti uri kubatira Mwari, uri kushingairira pazvinhu zvaMwari. Iwewe wakubata mascripture unoparidza ine bitterness taitika zabhadharwa. Unenge kwauri iwewe manje wakunzwa unge uri kubatirirwa. Saka you realize kuti vanhu we are not ready to do what we say. The biggest challenge in the journey yechinamato or in the journey of faith, vanhu kudarika Mwari. That's why mchiona kuti even ukatadza muupenyu nyika haidi kuona munhu anotadza but ivo vari ready kutadza. That's it. Yeah. They are too judgmental. Ndeve vakatokusentensa kuti izvaufana kuita asi munhu waMwari izvaufana kuita, izvaufana kuita, izvaufana asi vachita every but ivo vanoita every day. Zvavari kutokurambidza izvozvo vanoita every day. So you realize kuti people are also judgmental. Yeah, I get you. Chinhu chaari kutoti munhu waMwari izvo zvatinoatakirwa every day vari kuzviita even right now vari kuita. I wish we had more time for you to share with us, and yeah, panika ku break down kwamuri kuita shoko raMwari into bite-sized chunks kuti munhu anyatsonzwisisa. But listen, because of our time, I would have wanted to talk to you about one of the most fulfilling moments you had when you gave something to Maganzorot Iji, Chashanda purpose and plan. But I do know that, you know, there are so many spaces and places where we can hear you. What can we expect from you in the nearest future? Mount Gilead. Yes. Mount Gilead. How can people connect with you? Platform message. Mount Gilead this Friday we bata Sister Yvonne, let me take this opportunity both of you to personally invite you. We have a very big program
inonzi night of results. It's an all-night prayer yatiri kuitira kuchogugudza prayer mountain. After March, that was 27 March, right? We had an all-night prayer. Around 10,000 who came for the all-night prayer. Wow. So the hunger vanu prompted us to let us have another big program this year. Turukutouti munamato wegore uyoyo because zvinhu chaitika ukoko ndo zvichadetermine kwatiri kuendeswa naMwari kusvika December. I love that. So this Friday we have 100 buses that are channeled kuenda kuchogugudza prayer mountain for free. Chogugudza iri kupi? Padomboshava. Okay. Just close here Padomboshava. Okay. So tine mabhazi 100 ataita channel achatakura vanhu for free. Last time nenyaya number yevanhu vakauya, we have said no, let's put 100 buses so that make sure kuti munhu wese ari kutakurwa freely kubva maHarare tichienda ukoko. Iyoyo program iyoyo Sister Yvonne aisi yokumisa. Massive miss. And I think that especially for someone who's young in ministry, achangobva kutanga church yake, or ari kutaya kunzwisisa ma principles ekupa nekureceive. Apart from principles of ekupa nekureceive, you are also seeing a man of God akambotanga church akadona. Ipo pati ndasina kuinzwa. Church yakambodona. Sister Yvonne, ndindainzi Prophet Shemungwe akanetsa pa Prophet Shem vanga vari pa Highfield. Pa Highfield. That's me. Aya waka azviite. Ndini. Maitombuya pana pa radio. I used to come. Ndini. Alright. Okay, kokune asikadone here. Andambozoti ndimi. It's me. Nemapenyera maita. Because he was young. That I was young. Yes, I was young. By that time I was. And those are also advantages. When you start ministry, you go through a lot. We couldn't change mentorship and whatever. Auna munaruku guide. Auna wisdom. Auna even a voice. I don't believe you. My spiritual fathers are no sumudzavan. My spiritual fathers are no maintain as Yes. They don't raise sons. Because you can operate a gift, usna wisdom. Usna wisdom. So you need someone who can maintain what is in you, give you direction and whatever. So yakatombodona. So I know where you know very well during that time. Outside broadcasts Prophet Shem. Exactly. Okay, I didn't know that was you. That is. So you then came back. I then came back and rebranded. I rebranded because sometimes by time you zita rinogona kusviba zvokuti chero wega harichabatika. So a good name is better than anything. So we rebranded, but now I know kuti apa unodona, apa unonyura, apa unodona, apa unonyura. So did you get yourself a mentor? I have a mentor, but at the same time, apart from mentorship, one thing that you need to understand, fathers, they don't raise people. Okay. Because madzibaba airaise vanhu sei vaine vamwe vana vasina kusumuka. Alright. Madzibaba anotosumudza munhu agara achitosumudzira. Yes. Saka kune mwana anozouya pana baba cho ndikutosvika ndichisumuka. Chinosumudza chiri mauri. Yeah. Everyone in life, what makes you great is inside of you. But unongozodawo ma-life coaches. Get you. Vekuti vanenge vachikudza kuti apa pawakuenda unodonha ndakambopfuura nepo, apa pawakupinda uchawira pasi, apa pawakudai so. That's how it is like. Okay. So chogugudza prayer mountain tinenge tiriko Sister Yvonne, and I'm expecting you to come. Definitely. And on normal Sunday, normal Sunday tinenge tiri mu Yetfield pa number 2 Muse Court. By God's grace, Queensway. Yes. Takatenga our own place in Yetfield, and we are building a very big church that is costing us $1.5 million to build. It's state of the art church. Okay. Then 29 July we are in UK. UK this 29 July. Okay. But as of now, our focus is 29 May. Okay. We will be at Chogugudza Prayer Mountain. Prophet, we've had such a wholesome conversation. Plus, the man behind the journey is important. Yes. Thank you so much for coming. Wow, thank you so much. And may God bless Zimbabwe. Wow, thank you so much also for the platform. Where can people get in touch with you? Our numbers all right, 0780 prayer line number is 0780 800 502. Then 0780 114
141. I will repeat this again, 0780114141. Ndo ye office mangu. Those who are outside the country, varuda kutuona 29 July will be in UK. It's 0775672683. Toenda pa page yakanze Prophet Elijah the Messenger. Ndo page yedu. Sister Yvonne Sanda Kangano. Also, we've got something that we have done today as we are campaigning for the all-night prayer. Tine song yakaitwa, of course, yakaitwa ne AI artist edu takaita ye Mount Gilead, and we have put $1,000 for dancing groups. Vanhu varuda ungo join that challenge. Do your video, send it to these numbers, then we post it on our page. Ma views anenge akawandisa Friday tiri kukupa $1,000 yako. Kune vamwe vachawana again ma 100. There's more. We are just making something out of it, so you can join that. Maita basa Prophet nekuya kwa maita zvinhu zvedu zvatifambira zvakanaka tanzwa tikadzidza pazvinhu mukufamba Thank you so much. We appreciate you coming. Thank you so much. I also want to send a special shout out to my assistant producer Valeria and to Cecilda as well for facilitating the interview. Let me also say thank you to all of you who were with me from 6 up until now. I leave you with Shewe on Star FM sounding good all the time, and Saviors, the secret ingredient, is already waiting for you on Capital 100.4 FM. Harare is out with Yvonne Teshke is my name. Good night. God bless. Take care.